Good morning DJ Holly. Handisizoti ikoko inguwai. Right. Inini hangu ndakamboshandira musecurity sector muZimbabwe for 20 years. Right. ZANU PF yakazara makoronyera. MuZANU PF hautraste munhu. Kana mukadzi wako chaiye ari ZANU PF usamutrust. Noti makaitika zvakawanda stereki ndozviziva. Nyaya yatinoda kutaura nezvayo hayo ndenhingi yemazipura nemasunlight. Nguva ye1980 after the war, mazipura anove ari under ZAPU neANC yeSouth Africa the one. Zipra neANC yeSouth Africa the one. Vaisapotana nguva yehondo vanhu ivavo ende vairwa pamwe chete. Right. And ZANU PF nePAC Pan-Africanist Congress vaive kusaidi kwavo. Saka ZANU yaisapota PAC yanga isingasapote ANC. Papane mwainzi Pokela ailida PAC aigara kuEast uko. Uchibva muCity Center muri muna Mutare Road mapfuura paVID munotena right makuita kunge makuenda naChiremba Road mukacrossa Njanji. Pane Njanji iripo so pozera chimega shop chiri kuright uku. Imi munotena left ipapo mangocrossa Njanji motena left moti fambe pane kahill paarea ipapo ndopaigara pane maoffices ePAC ipapo masafe house. Saka isusu taitoenda ipapo tichiisa magadzi edu ipapo isi. Saka izvezvo kunyeperana zvoti ZANU PF neANC vari pamwe chete havasi. ZANU PF mavouchers panaka chete vanobva vadi vanoswicha masides. Pangonaka chete vatochinja side vatoye ikoko. Chavanoda kudya kuba yezvinochanzwa muSouthern Africa mese kama mandiri kuona nezviri kuitika izvi mheremhere dziri kuitika. ZANU PF haishayiki. Enda kuMozambique iye zvino kune mheremhere ZANU PF irimo. MuSouth Africa makaitwa maelections ZANU PF irimo. MuBotswana makaitwa maelections ZANU PF irimo. Namibia kwakaitwa maelections ZANU PF irimo. MuZambia makaitwa maelections ZANU PF irimo. Humbavha ndozviripo. Tozopinda nyaya yanhinguyu ka ndingoti batei apa wozonyatsobvunzisisa kuti panenge uchida kunzwisisa ndepapi. Nyaya yemwana uyu anonzi Tonderai uyu Mugabe. Right. Mwana uyu I don't know kuti ndiye here wataiisira magadzi kuna concert uko Mount Pleasant. Unoziva wakapfuura pauniversity pane Mount Pleasant shopping center paleft. Ukangoti fambei concert iri kuleft side uko. It should be the first or second street.
saka waingoti fambei uri muna koni imomo. I think imba ichi 5, 6 or 7, something like that. Mwana iyeye aigadwa ipapo mukomana. Saka achinzi mwana waMugabe. Pachina Sali pasati pana Mayala. Papana Sali. Taendesa magadzi papo. Kwembakore. Mwana iye achigadwa. Kana ari iye uyu Tonderai uya aigara ipapo. Then mwana waMugabe. But kuti muti moita ma-DNA amunoti ma-DNA munenge muchaita nani. Noti vana vaMugabe vacho vanabhona ivava vese vava. Pamwe vasi vaMugabe noti uyu angari hure ka. Grace angari hure. Kana naizvozvi ana Chris Mushohwe vese vakapinda napapo. Ndo zvakaitisa kuti Changa raurayiwe. Izvo ndezverimwe zuva. Changa rakafa pamusara paGrace. Changa ratsura Grace kuti zvamuri kuita izvi zvikaonekwa nashefu zvinoperera pai. Vapa airport apo vachienda kuMalaysia. Grace akati ipapo kana muchenda neuyu inini handisi kuenda ipapo kureva Changara angari ADC waMugabe for years. Zvikanzi naMugabe ko unogoramba sei kuti tiende naye inga ndiye watinofamba naye. Zvikanzi anga achida kundinyenga. Mugabe unokuteerera mukadzi akafonera Chihuri. Zvikanzi watore mupurisa wako kunoku aida kunyenga Chihuri. Aida kunyenga nhingi mai. Chihuri akaenda akantora Changara akaiswa commissioners pool. Changara nokuona kuti handingagara commissioners pool ndokunogara mumba kwake kuPrazu. Ndokuzoenderwa nemasiyaiwo ikoko vachitonge varusympathiza naye vakamupoizena akafa dambuka matumba pamusana paGrace. Saka kuti mutore mwana uyu mwana mumuitise ma-DNA nevana ava inogona kusabudirira nokuti vana ava vanogona kunge vasiri vaMugabe futi. Pana ana Peter Pamire ipapa. Ukaona mukadzi uchienda pane murume ane mukadzi wake uchiziva kuti uyu ane mukadzi wake oenda odanana nemurume uri hure. Apa handidzo retsvimbo uri hure. Mukadzi ukaona uchienda pane mumwe murume pane murume waunoziva kuti akaroora ane mukadzi uri hure. Zvichireva kuti kana murume une vakadzi 2, 3, 4, 5 vese ava mahure. Mukadzi chikwaye ndiye wokutanga. Chinokupa kuti uite chivindi chokuti ndinoda kuenda pane mukadzi pamba apa kuti ndororwe nemurume uchiziva kuti ane murume ane mukadzi wake chi unenge uchiti chauya handiti. Kana kuuraya unouraya chauya. Saka ukaona mukadzi anoenda pamurume wemunhu imhondi ihure. Ari kuhura nokuti munhu ari kudana naye ane mukadzi wake. Apa hatiende tichinzvenga bodo. Nyangwe zvikakubatai mudzimba imomo asi ndiri kutaura chokwadi. Unenge uri hure. Waenda pamurume ane mukadzi wake. Nyangwe ukazobvisirwa mari uri hure. Uri hure. Nyangwe ukabisirwa mari uchinzi waroorwa asi uri hure. Noti wakaenda pane mukadzi ane pane murume ane mukadzi wake.
wakadi kuzvitsvagira wako, wakati ndoenda ipapa nokuti chaitika nyangwe pane hondo tinoita, which means uri mhondi futi double, uri hure uri mhondi. Saka ukaona munhukadzi anoenda pamukadzi pamurume ane mukadzi wake, that woman is dangerous, mutyei. Right, apo ndapedza. Dzimwe nyaya ndine ndichikupa mbijana mbijana.